Avana challenge ndokurekedzesa payoutube kuti ugetseke kapayoutube uonekwe nemali Kelvin Okay, Rasta anogara Kelvin. kumarutsu ekucanada sango ndagara tese kutoronto but augara kumarutsu ogara kupi sauranga uchazi kutoronto ndogara agara upo Pamwe anosenza out anogara kuToronto. kunogara ana size toronto ukona mfana wamunaye mumotokari ndiyo hama ena size toronto iye mfana wamunaye mati naadam The driver, Oh, how are you, Mr. What's his name? Kelvin. Kelvin. How is anotamba bhora Toronto? mngoma naere Oh, he's a player. So welcome to Ghetto. Swedzera Club. ogara masaladi ugara Ghetto. waterfalls Handiti kuti unorara kupi? norara kupi norara waterfalls ndekwani ayo ndakuziva mabhebi ayo nachengeta kunge uri Vara zvisingataurwe under camera. tawezi kubhobho Mati minokuti ndikuona kuti mahepila kuona mufeso wenyu. Ndavhunduka. Kana kubvira paasvika ndaona muchinakirwa. ndavhunduka vataurire ndiri ndakanaka anasarukwendiwa mahairstyle arugwakai Makaipa Rasta. Calvin Makaipa. makaipa Zoti timu yangu iriko. Morisa Zembo wasandoziyana situ atwenu Lionel Messi. Lino yes I One. ndimakanika wacho Saka temesa kuti rizoti yacho. ndamukati amene mumwe makanika cha Over 4 hours uri parapa. Orakona ndimakazi. Asi gunku.